asi kana vabhodipedza wazotipedza naimaextortion zvokanje kana bhizinesi rako risisafambiwa wakuda kufambisa nenhere wadi kukondikumbira mari ndangokukwerete sombijana koiya wakuda kuchayo wakuda kuextota zvawajaira kuextota watiti ndinoimorepi auoni kuti unenge uri kurota bhijana ya haiwa zviroto even former president vakatombotaura vakati zviroto ngazviperere mukurota. No, I understand covid zveshuwa yakaafecta vanhu vazhinji saka ndiri kuunderstanda frustration yako inayo ndiri kunyatsounderstanda. You are very frustrated and broke. But manje kuzoextota vanhu neizvo wakagara ndo mutaktiki wako ka but inini manje zvinotinetsei ipapo. Uri kuona kunge unoiwana? Ukuona kunge unoiwana? ngatimboona itione kuti ungabudirira here because zveshuwa hapana munhu ari kumbotenga zvinhu mucovid muno. Inini chete mucovid muno munji ndinenge ndandichita zviri nani. Hona ndakatenga benzi iya waiti handitenge plus ndoda kutotopa zvokuti mari iyoyo uri kuda kundiextota ka ndoda kutenga benzi ndoda kutopa pane yandakarakidzwa nezuro big batch ndo yandoda kutonoona masikati anaye ndobva ndatopa iri kuda chi 4 point something. Saka manje kuti ndizokupa yawataura I think yako inotozouya late kana kusatouya. It's okay. It's okay. Usanyanya ufuna ko uchinyanya uchikidzira zvako. Don't worry. Covid yakatifarira chokwadi. Covid. Yeah. Aiwa, it's okay. It's okay. Chero kumasowe chero kupitiriko. Iri boga uswere musheka. Ko yelanji wanga unayo here ndokuna kumbokutumira mari yelanji uchifanodziya wakamirira hombe.